vachienda nepini ravo kuroti nekuti madhodha bhini wakudenga nhasi anenge ari pano achikonekta mabhini eavo zvavo vanoda kuitirwa zvakanaka. Haleluya. Hapana achauya achizungudzwa kuti vai marange burisai bhini. Zviri kutoda self weka mbude woburisa bhini rako wotara kuti ndinochema kutondera miitire yandakaita zvino moyo wangu unofara. Haleluya. Ukasaburisa bhini chinonetsa ndechekuti bhini ukasariburisa uchapedza sondo rese une magreen bomba ndiwo uchasara netsvina mumba mako. Kune vanhu vanofunga kuti vakasatendoka pana vari kubhohwa. Uri kuzvibhohwa nekuti ndimi chagara netsvina. Kune vanhu vanofunga kuti vakaramba vachihura pana vari kubhohwa. Ndimi kuzvibhohwa nekuti kumba kwenyu ndo kureta magreen bomba. Haleluya. Pane vanofunga kuti vakatanga vakange vari pachechi vasingasapote chechi